vana baba nana mai vakomana nevasikana vari kumatasani school nemateenagers. Simba ratakapiwa naJehovha kunyengetera, uye simba ratakapiwa naJehovha mukana wekunamata. Last week ndakanoona hama iri panhoo ichibvunza masisters kuti can I go. Vamwe vachitanga kuti yes, chisimuka uende kuoneka panyika. Vanhu vatakapiwa naShe tikasavada uye tikasava neukama hwakanaka navo, hatigari navo forever. Vamwe vanoenda wozotanga uchifunga kuti dai takadai, dai takazodai. Do you know Jesu vari panyika vane chinhu chimwe chete chavakataura, the greatest of all commandments is love one another. If you can do more to love Jesus this morning, do it. If you can do more to love people close to you in this service, have an appetite to do it. Munoziva kuti vanhu vazhinji vakagara nemaregrets, if I had known, if I had done it. Kune vane vana, take time to love them. Kune vachine vabereki, take time to love them. That's what only gives you satisfaction and fulfillment. That's something like that you say. May the love of Christ drive my actions. Rudo rwa Jehovha ngarubate moyo wangu. Kuregerera kuri nyore kana mana Kristu. Kunanana kuri nyore kana mataka kudai akakufirai pamuchinjikwa. Kana munhu akandibvunza zvika, this person has hate me so much, he doesn't deserve to be my child. But ndikakuti your womb does not lie. Chizvaro chako hachinyepi. Kana ari mwana wako irregardless circumstances, anoda kubodiwa. Do you know life is a therapy that can heal your heart? Zvimwe zvirwere zvakatiremera inyaya yekuti takakanganwa kuda vari padhuze nesu. From today, I want to love myself. I want to love my family. I want to love people close to me. If I can go an extra mile to love them, I will do it. God did not make an error. He assessed your heart and saw that it was fitting that you can stay in that family and make a change. Than kunetsana nemunhu unogara naye. Unoziva kuti ukanetsana namainiki ukavaona sani, uchavaona zvesani. But kunetsana nehanzvadzi yako unogara uchiziva. Kunetsana nespausi yako kana mwana munhu ari mumba unogara une bitterness. Wobati hama dzangu dziri kuUK, vanenge vanozviziva kuti hama dzangu dziri mumwoyo mako. Wherever you are, your friends and your relatives are there. Unoziva kuti kunyange mwana akaenda kuchikoro unenge ungori naye. Kunyange murume akaenda kubasa unenge ungori naye. Kunyange muririna wako ari kuGermany but ungori naye. Unogona kunyepera vanhu kuti haunei naye. Vakati vakamakana nyama dzavo, itimari kubatsirei kufara muservice ino. For the love of God surpasses all understanding in any form of Tine mazuva atinochemera ataingova nekeyboard chete nedrum, ataimba kusvika takudadikita tichifarira Mwari. Vanhu vaivakandava mazuva ivayo vaifamba nemachira kuteera kuti vakubute kumeso, but mazuva ano makeup yako yairipo ichidzokera iripo kureva pane patakabva. Ukada kuri kupisa mazwano, but munhu anoyanemekapa akudzokerana. Unoziva here kuti mazuva avakapiwa naShe eutano, they are not there forever.
amazuva mashomanana asara tenderanawo zvemunakuimba ngoti Mwari vekudenga pamazuva angu anichararama whether I 50 whether I 70 nditenderei kuva nekufara ndikufarirei tenderana neni vari ano tenderana nekereke kuti mazuva angu ekurarama kusvika ngatendere kufara. Vamos
Hallelujah, hallelujah. Rega kuita mistake yekufarira macheso kuti macheso akaenda stage inopururudza. Amen. Kudarika zvaunoita Mwari wako. Hallelujah. Nekuti Mwari murapi weupenyu hwako. Kana uchirwara unorapa. Kana une zvinokunetsa anogadzirisa. Kana wakapiwa mamhepo anokusunungura. Kana uine zvawakaiswa kumusha kwako nhasi anokuitira zvakanaka. Ngatimbofarirai Mwari ava nenzira yekuratidza kuti ndimwe rokumusoro kudenga muzita raJesu. Haleluya, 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 haleluya. My God, haleluya. Regai president worship ichigara pasi tisvike patinotenda Mwari nekuda kwevaranda vaakatipa. Amen. Ndambotaura ndikati musafarira zvinhu zvisina basa kudarika zvine basa, nekuti vamwe vakaona vamwe vanhu chaivo tiranowanyepera mapoliticians aya anofara zvekuti asi akaona mufundisi wake anomunamatira anogadzirisa nyaya dzake anotoziva kuti zvangu zvavo zvisina kumira zvakanaka. Ndaive murwere airwara-rwara, ndaatine ngozi dzaindinetsa, ndaatine zveupenyu zvainditevera, asi hwangu upenyu hwanaka nekuti pane munhu waMwari. Paanonzi ngatifarire munhu waMwari wakarelaxa kudai. Amen. Asi utifarire vanhu vasina basa, ndasinangoti don't measure the money. Usakoshese zvidiki wotadza kukoshesa zvakakura. Haleluya. Ngatifarirei muranda waMwari namai panzvimbo muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Tikatera nzvimbo dzedu. Regai ndingoti munhu waMwari hakuna mapasita akambowanda. We may be 600 here, but we are only one family. Baba namai church. Ukaita road yese hakuna mapasita akambowanda. Vanenge vari mashoma panzvimbo. Saka basa rakuri kubata kakura tinokukoshesana. Mwari wokumusoro kudenga aramba timuwedzerana kuti pamunongoti kwazira kudai madhimoni abude kana ari tirapwe nayo muzita raJesu. Amen. Regai tifarire Sunday school yedu. Tine vana takapiwa naMwari. I'm afraid they are even outnumbering us. Nayo. And they've got power and energy. You shall hear by the way that they respond. Vanoratidza kuti vane simba, vanofarira Mwari wavo. Sunday school tugamuchirai muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We may go to our classes. Regai tifarire mateenagers. Teenagers, let me remind you, muri kudzidza pasosi yakanaka. Amen. Pamune muri kupapamba muri paYouTube, dzinongowa don't learn a lot. Saka shamwari dzedu dzinouya kuchechi dzinoramba dzichidzidza from the best source, but you learn from the best source. Saka kuve kwenu pano kwakatikoshera. Regai tikufarirei muzita raJesu. Haleluya. Regai tifarirewo mayouth edu, vakomana nevasikana vari kuprepare kupinda mudzimba vachizotitakura kereke yedu yochechi yamangwana. Youth, tinokukwazisai muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Vanakomana nanamai, regai tikwazisei. Regai titange nana baba tichiti machechi mazhinji anenge aina namai 100 nana baba 3 chete. Saka anenge asiri balanced. Asi pano kutiitira zvakanaka. Vana baba ngatirambe tichiuya tagara tiri vashoma pichana. Tichaive kana patinomborovha muchechi. So that nhamba yedu irambe iri pari right. Cheche ndinga yakatsigirwa nayo. Vana mai tinokutendai kuuya kuchechi kudai kureva kuti kumba kune kuchibvika. Amen. Zvinoreva kuti munhu wedu uri right. Ndava vana mai vakasuka kuchechi hakuwiki nayo. Saka regai tigamuche vana baba nanamai pamwe chete muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Regai tigashirewo anyone anongodzi leader paposition yaunoshanda uri. Regai ndingodzimwe nguva kuchechi inogona kusakupa salary, asi Mwari ndiye the best employer. Amen. Saka unombowana mukana wekumbonzi ngobata paunenge uri chingotenda Mwari nenguva iyoyo, because
maybe that's where the breakthrough will come from. Ukangosimba kubata kwanenge wadzibata ipapo, Mwari anogona kukuitira zvakanaka ukabudirira muupenyu hwako. Saka every leader in the church tinokukwazisai muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Regai tikwazisewo ati leadership ikoko, inokwazisa baba Masimire ndo leadership ku-men's fellowship kwedu, kwatinobatatira Masimire ndinokukwazisai muzita raJesu. Haleluya. Regai tikwazise bhodhi repano rinoshanda namufundisi. Mwari gara patinokuitirai zvakanaka. This is a big church. Iri kuramba ichikura, but we see kuti you are unwavering. Zvinoreva kuti mukuramba muchitedzerana nemunhu waMwari, vision ichienda kumberi. Tinokufarirai, tinokuremekedzai, tinokunamatirai nekuti hatidi maleaders anotambudzika. We are leaders vatinogonawo kugara navo kana tauya kunoshamwari dzedu nehama dzedu. Mwari ngaakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Regai ndisvike patinokwazisa vaenzi. Kana tine vaenzi vatakapinda muno nhasi, isu munokai tikukwazisei, munogona kutiradza nekusumudza maoko. Kuna vasinganzi kuchishona, to those who do not understand Shona, it's time for us to acknowledge the visitors. It's time for us to greet you. If we have any visitors in the house that are here for the first time, can you show by raising your hands? Tirikuona pane vasumudza maoko. Pakereke pano, at this church, we normally greet you in a special way. We want to see you, we want to know you. So can you take a step further and come to the front? Taikumbirawo musimuke muye kumberi, tikugashirei nenzira yakasanangurika. So toda kuti kereke zirei. Saka in short, very brief, toda kuti kuti munonzi ani, mabva kupi, makazwa sei nezvipano, mangouya here zvanhasi, kana kuti makutopinda nesu tichienda kumberi. Nai, I will introduce myself in the same way. Ndinonzi Baba Magunda, murume wemukadzi umwe chete. Ndine vana vangu vashanu. Ndinogara kuWilbur Park. Ndinopinda pano paAFM Road Assembly pasi pababa namai Jerichi. Ndinogara apa vagare vairi. Ndinopindira pano kusvika Jesu atidzoka. Saka inewo tipewo maintroductions nemutowo umwe chete iwoyo. Thank you.
tinotenda kumavisitors edu saka mapepa makabata rimwe racho tinongonyora madetails enyu. Our secretary will want to talk to you and to communicate with you. Kuenda kumberi uko saka matinozoema nebasa vanenge mumafirai vanenge vasina mapeni kundirai maashers vanokupai and then munozogodzosana mapepa ekumaasha kana mukanzi vanhu vaine offering yenyu munongoya nemapepa kana mamamudzira offering tobva tagona kumagamuchira. The other paper rinokupa information yezvichechinoyi. It's very important to know kuti chechinoyi chigore vanani saka just go ahead. Panopera service sangana nachechisekretary pamacoaches apa that's called lounge achanga akakumirira ipapo panenge paine marefreshments and then they will just want to talk to you a little bit avakudzirai zvenyu 2 minutes nematopedza tinenge tinogara next. Thank you so much. Patime inoyi regai tuwane vachatipawo an item pamwe ma-items ndirimboti shoko ramwari kuti vakapona nekupupura kwemiromo yavo saka vanenge vaitirwa naMwari uyai muonewa manhiri every Sunday. Time yema-items iripo every Sunday yekuti vanhu titaure kuti Mwari vari kumboitei kudzimba dzenyu nhayi. Saka kune umwe chete auya kuzonyoresa nhasi. I hope next Sunday tinenge tine 10. Havana dzimai chatinowenyu ndaikubira kuti muye kuno kumberi mupe testimony yenyu pavanenge vapedza baba Jiriji, kwete mufundisi asi baba Jiriji vachazouya testimony yavo muzita raJesu. Amen. Chandasimukira panapa ndichikuda kutaura nenyaya yerevival. Tine revival pamusi wa 26 November
kusvika musi wa1 December. 1 December inenge 26 November inenge Tuesday. Saka Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday musi wa1 December tinenge tine appreciation yevanhu vaMwari. Haleluya. Ndichiri ipapo chiregai ndichizviintrodusa. Haleluya. Ukasungwa nemapurisa kana kuti kana paine hama dzaiva mapurisa kana kuti akambosungwa akanyorerwa doketi, ukanzi unonzani, haungoti ndinonzi Diriji Nelson. Unobva vataura zvese zvirikudiwa ipapo. Ndinonzi Diriji Nelson, male adult 40 years of age. Unopedza twese turikudiwa ipapo. Haleluya. Inini ndinonzi Baba Diriji, ndiri murume wemudzimai nevanakomana vatatu. Zvekare ndiri munina wamufundisi. Vamwe vanoti nei ari kuzvitaura nekuti ndoda kuti nditibate zvishoma nenyaya yeappreciation. Haleluya. Tine appreciation yekuappreciata vanhu vaMwari musi wa1 December. Vamasuka nasekretari ndakavati ndine testimony kureva nhasi, saka vanhu vanogona kubvunza kuti nei dzisina kugera ndebvu dzewaiti. Ndaiziva kuti ndine testimony, ndaida kuti nemuwo mudzione kuti ngatikureiwo zvakanyanya, Mwari vachirichengeta. Ndoimwe testimony yacho iyoyo. Haleluya. Ndakatodarikawo 40. Saka ndine imwe hama yangu yandakatamba nayo kuma 2002 ikaenda kunova naShe. It was a very bad memory. Ndikanetseka ndikarwadziwa. He came to me as a friend, akaguma our brother. Saka inini kana ndichitotaura kuti ndine mudzimai nevana vatatu, mumwe munana zvekare. Haleluya. Chadamirira pano kutaura ndechekuda kuti nditaure zvishoma nokuda kwevanhu vaMwari. Haleluya. Ini muchidimbu ndakakurira muchechi ino yeAFM, tingati kubva 1989 kusvika 2019. Vanogona mese mungandiverengerawo kuti makore mangani. Ndaipinda pasi pevamwe vafundisi. Zvekare nguva iyoyo fundisi Diriji wanga wachiko ma89 wanga watori kuSunday school neni. Haleluya. But nyaya yandoda kutaura pano ndeyekuti kana munhu adanwa naMwari ane zvaanoita kukereke nokunyika. Haleluya. Saka isu senyika, sekereke, tinofanira kuappreciata zvatinongoitawo vabereki vedu. Regai ndiverenge ndipe reference. Bible nama chapter 16 pavhesi ya7. Jesu aroverwa vavigwa. Madzimai akaenda achinomutsvaga kugwiro, vakasvikowana mutumwa ndiye akavaudza akati, dzokerai Garirea munosangana naye sezvaakakuudzai kuti tichasangana Garirea. Number 1. Number 2, Exodus chapter 32 pavhesi kutangira pana 32 yacho inotaura kuti Mozisi akaenda kugomo akanodzoka. Mozisi akaenda kugomo akanogarisa, akadzoka akawana Aroni nehama dzeIsraeri dzaanga asara nadzo, waumba chiumbwa chegoridhe, chimhuru chegoridhe. Haleluya. Pavhesi ya11 inoti Mozisi akachema kuna Mwari. Mwari vakatsama vakati ndaparadza Israeri yose. Mozisi akachema kuna Mwari. Pa14 shoko raMwari robva rati Mwari akavaregerera. Haleluya. Ndakangotaura zvishoma nekuda kwevatumwa vaMwari vanouya kuupenyu hwedu. Haleluya. Hatina kunyanya kuchenjera, hatina kunyanya kungwara. But chimwe chizhinji chatinoita ndechekuti hama dzinotinamatira dzinenge dziripo. Haleluya. Ukaenda pamaapostoli zvino vatungamiriri nevatongi venguva iyoyo vakati vafadzwa nekuuraya James mukuru waPeter, vakabata Peter zvakare vakamuisa mutorongo. Hama dzakasara dzikamunamatira. Haleluya. Saka kurudziro yangu ndeyongoti kana tine hama dzinenge dzasara dzichitinamatira, pamwe pacho tiregere kuzokanganwa kudzitenda, tiregere kuzokanganwa kuti takaitirwa zvakanaka nekunamatirwa. Nekuti James akatofa kereke iripo asi haina kumunamatira. Vakazodzidza vakanamatira Peter akaitirwa zvakanaka. Haleluya. Ndiri kungoti inini musi wa1 December tine appreciation. Ngatizamei kukwatura panorwadza kuti nesuwo tiitirwe zvakanaka. Haleluya. Magroups ose tine takamirwa tine main church board
ushering, deco, catering, youth, mateens, media, amaperas, Sunday school, pamwe chete namasecurity. Nevamwe vose vandisina kudoma nema-individuals ngatiuyei nezvipo zvedu. Haleluya. Ngatingowanewo chatinoitira vanhu vaMwari. Vanzwa vanga vachipupura pano nevanogara vachipupura vanoti mufundisi naamai vanowaitira zvakanaka. Saka vakaranga vanoti kandiro kanoinda kunobva kamwe. Vamwewo vanoti ukama igasva hunozadziswa nokudya. Haleluya. Mufundisi vakati pane chiito chekuitirana-itirana. Ngatingoitirana-itirana zvakanaka namufundisi wedu tiwane nguva yakanaka yekuva nokunamata. Saka tinokurudzira kuti ngatikokei hama neshamwari tose tiuye kurevival kubva musi wa26 November. Endai munotaurirawo vasiripo nhasi muzita raJesu. Amen. Tinotenda baba Jesu. Regai nguva yedu kuzara kwayo tipe kuna Jesu. Tinotenda regai tiombereni pamagunda vatigara pasi tinotenda nezvakakwanisa kuita ma-items mudaya mavo. Mangwanani anokutenderewo pazviziviso zvezvipirino. Tichatanga nechiziviso pakakunana mama vanotizivisawo kuti hanzi mabhareta nemabhegi achiripo kuna CCNS. Hanzi kune vanoda mabhareta nemabhegi ngatiwonei CCNS kumashure uko. Hanzi ichi zvinoita 100 rand. Vana baba vanotizivisawo kuti musi wa1 November hanzi tichange tine bhodho ramudhara 1 November in Friday. Hanzi tinosangana pano nenguva dza7 PM. Chiso chedu chinotevera chinobva futi zvakare kunana mama vanotizivisa kuti hanzi tichange tine bhodho ravanoti hanzi bhodho rekisimusi musi wa2 November. Tichatanga nenguva dza1 PM kusvika pa4 PM. Hanzi tichange tichindana ma-Christmas group, ma-Christmas gifts. Saka hanzi ngatigadzirirei chiitiko ichi. Our media and marketing team vanoramba vachingotikurudzirawo kuti hanzi pama-social media platforms edu tinoramba uchingolaika nekushare. Vanowanikwa paFacebook, vanowanikwa paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Chitoro chinotevera chakananganawo nesu tese sekereke. Tinoramba uchikurudzirwa kuti hanzi let's invite a friend. Ngatikokei vavakidzani vedu vatinogara navo vauye kuno kuchechi. Ndiri ipapo regai kuti vaenzi vese vakumira kuno kumberi tozvakutaurwa nababa Magunda. Ndinokumbira kuonaiwo pakona apo pakanzi Connect Love. Muzuva ranhasi tichangewo tine baptism and dedication day. It's our baptism and dedication day. Saka mufundisi vachazotizivisa zvizere pachirongwa ichi. Asi kubhabhatidzwa kuchange kuriko kumission house. Muzuva ranhasi adresi yacho 38 Dale Street, Leonard. Ichi regai ndingodzokororawo zvataurwa navajeji vanga vari pano kuti musi wa26 to 26 November to December tichangewo tine revival yedu kupera kwegore. Sematauriro avo ngatingogadziriraiwo chiitiko ichi. Uye musi wa1 December ichange iri our Pastors Appreciation Day. Saka madepartment ese individual ngatingogadzirai chiitiko ichi. Chitoro chinotevera chinobvawo kuboka redu remasingles. Vanotizivisawo kuti wa26 October hanzi tichange tine kamutambo kedu katiri kuita kuLittle Falls Resort. Hanzi panodiwa entrance fee ye30 rand uye mabrightbag anenge achiita 70 rand. Hanzi saka iboka ine semasingles ngatigadzirirei chiitiko ichi. Tinosangana pano pakereke nenguva dzati ofie. Mangwana musi weMonday tichange tinawo prayer and fasting. Ma-prayer points
ese anomalida ese from main fellowship ladies uye nemaheri department azokatisanganei prayer. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva 9 am kusvika 10 pm. Vese vakakaura takasunungura kuti vakambova idzi tinokurudzirwawo kuita maappointments kushandisa nhamba dziri pamadziro apa. Izvo nhamba dzamufundisi zvakare dziripapa. Ndakaiti mangwanani ano muperi section our title offer remains an important part of our commitment to the church and to the Lord. Saka tinokurudzirwa kubata zvinhu zvenyu kushandisa nzira dziri pamadziro apa EFT tinokwanisa kuita ma-ATM deposit uye tinokwanisa kuswaipa kumashure kwekuiswaipa machine kana kuuya nayo pano pamberi pekereke panguva yezvikonzerwe. Asi ndisati ndabva pano ndaindingotsimudzira chidziso chabva kuvafinance department kuti vanga vane chikumbiro chokuti hanzi pama-ATM deposit kana zvichibvira hanzi ngati depositei mari 500 zvichikwira. Izvi vakutozvitira nenyaya yemabank charge. Saka ukaenda uchitarisa mabank charge avo each and every transaction inoitika paATM vanobatidza 50 rand. Saka ukaenda paATM unodeposita 50 rand zvinongoreva nezvekuti inosara yose iri kubhengi hakuna inouya muaccount. Saka vachinokurudzirawo kuti mari dziri below 500 hanzi ngatiuye nadzo ngatiise maebhuru tiye nadzo pano panguva yezvikonzerwa. Regai kudusei nguva nekuzara kwayo kuna Magunda. Zviso zvenyu hazvisi kunyemerera saka ndinochimirewo aiwa tinotenda chechisekitari zviziviso zvakajeka naye ndingodisati ndabva pano ndakaiseti naye mudzimai Mwari akandipawo mai Magunda chinosungai muweke. Ndinawo vana vangu vari muno 2 Patience naShalom and then Kisha naKela vari kuSunday school. Kuna mai Magunda ndingangotaurawo mukati mekereke kuti thank you for being a mother kwandiri kuvana vedu zvikuru sei kumusha kwaMagunda vanokuonai samai because of what you do. Mwari akuitire zvakanaka. Ndakangoti tasvika pane imwe chance yakanaka yandiri kungotenda kuti munhu wese chingoti every word richabva mumuromo wamufundisi Mwari sekutuma kwavari kuita dera kushandira upenyu hwavo. Amen. Isipo yekufoshorana rameshoko ndirananhingi but yanguva yakatakamirira tose nhayi kuti pavachatanga pazviziviso paeverything whatever word dei vangoti dei munhu akambotirangarirawo nhasi ndikude mukereke muno upenyu hwangu hwaita sei hwashandurwa. Munhu waMwari sechechi takatarisira we are expecting Mwari vakushandisei. Regai tisiye nguva kwamuri muzita raJesu. Muzita raJesu tibatanidze maoko titende vana Magunda vanga vachititungamirira kuAC tigotenda vana Magunda vatipa zviziviso pamwe chete navana Moyo vanga vachitungamira intercession namufundisi vanga vachiparidza kuEnglish service madepartments ose anobatira mari nemaleaders ose anoita kuti zvatiri kuona zvivepo tingobatanidza maoko tivatende muzita raJesu. Haleluya. Tinogona kugara zviri pasi. Mwari vekugare vachikudzwa. My friends, we love you. May the good Lord continue to make you a mother muzita raJesu. Haleluya. My apologies for the last 2 Tuesdays I was not there. Vakatavai some appointments inside. Last week I had a family commitment to go and attend to Musha, so I tendered my apology as well after I tendered another one. Unfortunately, it was a family commitment where I was needed to be present. This Tuesday, I'm definitely there.
musaora mwoyo ramai chiuya zvitiitire zvakanaka muzita raJesu. Takaenda tose kuSunday school nababa Jerichi, tikapinda tose paevangelism, tikamboita tose maonight, tikambodzinga tose madhimoni, Mwari achitiitira zvakanaka. Handiyana anoziva zvinorongwa naMwari mberi uko tichashumira zvetose, but patakatanga takatanga tose Mwari vachitiitira zvakanaka. Izvezvi zvaakunetsa kuziva, maybe vanhu vaakuziva izvezvi, asi the last time pavakaenda kumusha vakatosumudzwa vakanzi mufundisi Jerichi vari pano, vakazoti papa vakazotikurumbidza kuti aiwa handisini, pachine kuconfusion yekuziva kuti uyu ndeupi. Takakura takada kungoenzana nebangofanana muzita raJesu. Haleluya. Mangwana tine prayer and fasting yatinayo, ngative tizonamata. Guta harina kumira zvakanaka kana kuti atiri kupfuura napo as an assembly, kana kuti semaforeigners hapana kumira zvakanaka. Kana paine patiri kupfuura napo, tinowedzera umwari huri matiri kubudikidza nekunamata. Handei pamberi paMwari sekereke, tinamatire church, timire panheyo dzekutenda. Vamwe vanorwa nengoro nemabhiza, vamwe vanorwa nezvavainazvo. Isu tinorarama negrace. Amen and amen. Isu tinorarama negrace. Ndiri kunamata kuti Mwari atipe tapo grace, tidarike patiri kudarika, takakwana pasina vane mavana. Kazhinji kacho zvinowadzoitika ndezvekuti Satani anopa vanhu nguva, anopa vanhu unyope paanenge achida kuti vapfuure nepanorwadza. Handi pamberi paMwari tinamatire chechi. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana, vari kuti for this we shall put our mind and our time and our commitment to pray. There is always a way that the Spirit will do for us. Mukuyipa kwazvo, Mwari vane mhinduro for us. Amen and amen. Regai ndikumbire vanoverenga shoko raMwari vaverenge kubva kuna Matthew chapter number 10, ndambovapa vanavo chapter number 10, Matthew 6 verse 10, Matthew 26, 38 to 45, and 51 to 54. Now Daniel chapter number 23 verse 26 to 29. Tichaverenga kuna Matthew 6 verse 10. Umambo hwenyu ngauye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Ipapo akati kwavari, mweya wangu unoshungurudzika kwazvo kusvika pakufa. Garai pano uye murinde pamwe chete neni. Then he said, verenga it's 39 to 45. Ave chirungu ngaapedze, veshoti ngaapedze, vechirungu ngaasanganisa chinokireta confusion. Akaenda mberi zvishoma, akawira pasi nechiso chake, akanyengetera achiti, Baba vangu kana zvichibvira, mukombe uyu ngaubviswe kwandiri, asi kwete kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Ipapo akadzokera kuvadzidzi vake, akavawana vavata. Akabvunza Petro achiti, varume vatadza kurinda neni kweawa imwe chete here? Rindai uye munyengetere kuti murege kupinda mukuedzwa. Mweya unoda asi muviri wakaneta. Akaendazve kechipiri achinyengetera achiti, Baba vangu, kana zvisingagoni kuti mukombe uyu ubviswe kwandiri, kunze kwekutenge ndauma kuda kwenyu ngakuitwe. Paakadzoka akaonazve vavata nekuti meso avo akanga azere nehope. Saka akavasiya akaendazve uye akanyengetera kechitatu achitaura zvimwe chetezvo. Ipapo akadzokazve kuvadzidzi akati kwavari, muchavakavata uye muchakazorora here? Tarirai nguva yava pedyo, uye mwanakomana womunhu ari pakupindukirwa achiiswa mumaoko evatadzi. Ngatiendei the English version 26, 38 to 45. Kana riri rapo, I want you to mark verse number 39.
Can I read it up? Just mark for me verse number 39, 42, and 44. Then he said to them, "My soul is exceedingly sorrowful, even to death. Stay here and watch with me." He went a little further and fell on his face and prayed, saying, "Oh, my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." Then he came to the disciples and found them sleeping, and said to Peter, "What, could you not watch with me 1 hour? Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak." Again, a second time, he went away and prayed, saying, "Oh, my Father, if this cup cannot pass away from me, unless I drink it, your will be done." And he came and found them asleep again, for their eyes were heavy. So he left them, went away again, and prayed the third time, saying the same words. Jehoiada 51 to 54. Then he came to his disciples and said to them, "Are you still sleeping and resting? Behold, the hour is at hand, and the Son of Man is being betrayed into the hands of sinners." And suddenly, one of those who were with Jesus stretched out his hand and drew his sword, struck the servant of the high priest, and cut off his ear. But Jesus said to him, "Put your sword in its place, for all who take the sword will perish by sword. Or do you think that I cannot now pray to my Father, and he will provide me with more than 12 legions of angels? How then could the scriptures be fulfilled? Then it must happen thus." Shana version 51 to 54. Ipapo mumwe wavo aiva naJesu akavhomora munondo wake ndokugura nzeve yomuranda womuprista mukuru. Zvino Jesu akati kwaari, "Dzorera munondo wako mumuhara mawo, nekuti vose vanovhomora munondo vachafa nemunondo. Unofunga kuti handigoni here kukumbira kuna Baba vangu, vakandipa iye zvino vatumwa vanopfuura mapoka makumi gumi nemaviri? Asi Magwaro angagozadziswa sei anoti zvinofanira kuitika saizvozvo?" Daniel chapter number 3, 26 to 29. Ipapo Nebhukadhinezari akaswedera kumuromo wechoto chemoto chinopfuta, akadanidzira akati, "Nhai Shadhreki neweMesheki naAbhedhenego, imi varanda vaMwari wokumusoro-soro, budai, uyai pano." Saka Shadhreki naMesheki naAbhedhenego vakabuda mumoto. Uye machinda navarayiri nevabati uye nevana mupamazano vamambo vakavaunganira, vakaona kuti moto wakanga usina kumbokuvadza miri yavo, uye nebvudzi remisoro yavo harina kumbotsva, uye nguo dzavo hadzina kutsva, uye pakanga pasina kunhuhwa kwemoto pavari. Ipapo Nebhukadhinezari akati, "Mwari waShadhreki naMesheki naAbhedhenego ngaarumbidzwe, iye akatuma mutumwa wake kuzorwira varanda vake, ivo vakavimba naye vakazvidza murayiro wamambo, uye vakazvipira kurasikirwa neupenyu hwavo pano, kuti vashumire kana kunamata vamwari vapi zvavo kunze kwaMwari wavo. Naizvozvo ndinotema kuti vanhu vorudzi rupi kana mutauro upi zvawo, vanotaura chinhu chipi zvacho chinopesana naMwari waShadhreki naMesheki naAbhedhenego, vateme-teme uye dzimba dzavo dziitwe madurunhuru emarara, nekuti hakuna umwe Mwari angaponese nenzira iyi. Very I 29 only in English. "Therefore, I make a decree that any people, nation, or language which speaks anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made an ash heap, because there is no other God who can deliver like this." May the good Lord bless the reading of the word and those that have read it. God bless you.
regai tiende mushoko raMwari. Tisati taenda mushoko raMwari, I've got 2 words hadzitauri zvakafanana asi ndoda kuti define. Chekutanga toda kudhuela pati word rinoti will. I will define will according to the spiritual meaning of the will means. The will may be said to be the man, because it is the directive power that determines character and formation. Will in the spiritual world, it's in that the directive power that determines character and formation. It's a directive power that determines character and formation. In the created image of God carries with it the awesome responsibility and glory. That is will in the spiritual terms. In the book of Matthew, chapter number 6, verse 10, where our Father who art in heaven, let thy will be done on earth as it is in heaven. Kureva kuti naJesu achidzidzisa vadzidzi ari kuti umambo hwaMwari, the kingdom must come on earth. When it comes on earth, it is coming in the form of a human being who is seeking the directive power to determine character. So what it means when the kingdom is coming from heaven is falling upon men, which is a creation receiving a directive power to shape character. Character produces the fruit. However, that power comes from the Father. If you want to dissect the word Father in simple terms, where the Father represents authority, we are actually saying, here comes authority, here comes provision, here comes order. So we are first defining the authority upon which the will is being directed. Our Father who art in heaven, let thy kingdom come, and your will be done on earth as it is in heaven. Kureva kuti pachishona tiri kuti pfungwa yaMwari ngaibve kudenga ibate munhu. Ukadzokera kubhuku yaMatthew, Jesu vapedza kutaura nyaya yepfungwa dzavo pana Matthew chapter number 16 verse 17. Pfungwa yaMwari yakubuda kubva kudenga ichibva panyika ichidzokera futi kudenga. Peter anobva apindura oti, muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro.
vachikumbira kuti pain ibve mavari. But remember, Jesu ane simba riri maari. Vari kumuuraya ane simba rekuvaparadza. Iye simba rakaiswa maari, but haasi kuda kushandisa what God deposited in him. Anoda kushandisa pfungwa yaMwari. Kureva kuti unogona kupfekwa nesimba, unogona kuropafadzwa nesimba, unogona kuropafadzwa nemuviri wakanaka wekuti unogona kutiitira chihure, but waakuda kuchengetedza simba rekuatrakta varume rakaiswa pauri, usikarishandise uchishandisa pfungwa yaMwari. Nditiri vamweni ipapo ndishumire zvakanaka. Ndiri kuti munhu anogona kupiwa rimwe simba rekushandisa, asi haagoni kurishandisa. Anofanira kuchengeta pfungwa yaMwari. Ndokuona kuti Jesu anototenga kuti munhu anobva nzeve oti iwe Peter, dzorera munondo wako mubakabakatwa rako parinogara. Wai? Anoshandisa munondo anofa nemunondo. Hapasi kudiwa munondo panapo, pari kudiwa pfungwa yaMwari. Masikati aya mangwanani anochechi ngaibhoti, kana ndaakurarama panyika, Mwari ndizarurire ndifambe nepfungwa dzenyu, ndirege kufamba nezvandakabata, but ndigone kuinterpreta thy will, kuti ndiite kuda kwenyu. Unoziva kuti munhu akapiwa simba rakawandisa, asi hapasi pese paunofanira kurishandisa, nekuti ukarishandisa risina will yaMwari rinoshaya maresults. Jesu anobva atovaudza akati, I can ask 12 legions of angels from heaven kuti ndiparadze vanhu ava, but handisi kukwanisa kuvaparadza nekuti haisiyo pfungwa yaMwari. Simba ndinaro, but harigoni kushanda kana isiri pfungwa yaMwari. Unoziva kuti kune zvinhu zvaunoziva kuti I can do it, I've got capacity, I've got resources, I've got it, but I'm not doing it nekuti haisi pfungwa yaMwari. Ndinembere vakomana nevanasikana, ndinaro simba rekuputa madrugs, ndinaro simba rekudhakwa, ndinaro simba rekuputa mbanje, but ndiri kurega kuiputa, vamwe vachiiputa nekuti shoko raMwari riri kuti muviri wangu iareka yaJehovha, yakachengeta uwepo hwaMwari. Chandaregerera mbanje haivakomana nevasikana, chandaregerera doro haisinyaya kuti hope yangu yakaremerwa, ndaregera nekuda kwekuti haisiri pfungwa yaMwari. So Jesu arikutotaura, ukazotarisa Daniel, Meshaki naAbednego, dai Mwari Jesu pavainokumbira katatu, Mwari vakarega kupindura mwanakomana wavo. Bhaibheri rinoti hapana pakapindura denga. Jesu akaenda pa39, akaenda pa42, akaenda pa44, achikumbira kuti pain ibve, but yakanda isiri pfungwa yaMwari. It was not God's desire kuti vabvise mukombe. Dai Jesu akabvisirwa mukombe, aigona kunge akawana victory over the chief priest and only people in Israel. Aisazosunungura nyika dzose. Pain yakanga yabvisidzwa naMwari kuti igosunungura maridzi ose nemakontinensi ese. Saka Mwari havana kubvisa mukombe uyu. Kune munhu rokuti pane joki ravakatakura rauri kuti dai Mwari mabvisa, but Mwari vari kuti the small victory that you can conquer with your energy haina kunyanya kunaka kudarika pfungwa dzangu. Pandaverengesa kuna Daniel, Meshaki naAbednego, shoko raMwari rinototaura chiti pakanzi chimhuru icho chavakwa, vanenge vasina kuchinamata, those that are failing to observe the time of prayer, vakuenda kunopiswa. But Meshaki, Daniel naAbednego vaigona kunamata Mwari kuti mambo Nebhukadhineza afe, but havana kumunamatira rufu. Vakati Mwari wedu kutirwira kana kusatirwira taakunotsva. Kureva kuti pavakachengeta pfungwa yaMwari, vakati vane pfungwa yaMwari, iye Nebhukadhineza akazobvisa chimwari chake akachipwanya, akati nyika yose yaiva under his territory ngainamate Mwari vechokwadi. Why? Daniel, Meshaki naAbednego havana kushandisa simba ravaive mariri,
vakatendera Mwari kuva Mwari. Kune vane hondo dzavari kurwa, ngatingotungamidzai Mwari pamberi. Kune hondo dzavari kurwa, ngatingoti Mwari, inini pfungwa yenyu ngairarame, ndirege kurarama inini. Wiwu yaMwari, pfungwa yaMwari. Munoziva kuti zvimwe zvinhu zvinoitika, vanhu vakaona kuti vanhu vakanetseka pakafa Jesu, zvinoti people lost hope. Vakati kana ari mwanakomana waMwari chaiye, atendererei kuvigwa kana kuurayiwa ropa, adii kuzvirwira. But kuzvirwira aigona kuzvirwira, nesimba rekuzvirwira aive naro. Kana munhu aine, munoziva kuti munhu wese anogona kucheka nzeve yako, asi haasi munhu wese anogona kuidzorera. Unozviziva here kuti tikakupa banga unogona kucheka nzeve yako kana yemumwe, but munhu ane simba rekuidzorera, kana wanga uchida kurwa nemunhu ukamucheka nzeve bvaaisimudza bvaainamira futi, unocheka futi. Unonyatsoona kuti masimba atiri kushandisa nemalevels edu akasiyana, but vanhu ava vakazorovera Jesu vakanga vakasindimara mwoyo kuti vachitoona nzeve ichinamirwa panzvimbo vakaenderera mberi kumuuraya. Ivo vatoona kuti vatiri kurwa nayo ane simba, but haana kuzviita. Why? Ada kuchengetedza pfungwa yaMwari. Kureva kuti Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanoita kuti zita rake rigokudzwa. Pane zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari for the sake of his name to be glorified. Ukangoritarisa shoko raMwari kana zvakanaka, rikati dumbu raRachel rakabatwa naMwari, dumbu raHana rakabatwa naMwari, dumbu remukadzi waManoa rakabatwa naMwari. Tine vamwe vanhu vari pano vakatakura wiwu yaMwari. Tine vamwe vanhu vari pano vakatakura pfungwa yaMwari, vasiri kufanira kuvhundutswa nepfungwa dzevanhu dziri kuti mazuva ekuroorwa akudarika, mazuva ekubata mwana akudarika, wazvidzwa, washorwa, watsongodzerwa, wanzi hauna simba, chimbogara papfungwa yaMwari. Shoko raMwari rinobva rataura richiti, to those that who are heavy-hearted and those that labor, come to me. Pamwe pacho instead of fighting, chibodzokera kakuta Mwari. Chibodzokera. Shoko raMwari rinobva rataura kuna Hebrews chapter number 13 verse 5. Lord, I will never fail you, or I will never abandon you. Rauti Jesu pavaitoendeswa pamuchinjikwa nekuti vakanga vari papfungwa yaMwari, God will never abandon you. Though in the eyes of men he was abandoned, though in the eyes of the disciples he was abandoned, but in the eyes of God, because he had spoken, he is not a man nor a son of man that he can repent from his word. Chakataurwa nedenga hachife, chizwi rechiprofita harife, izwi rikabva kudenga rikanonoka kuzadziswa, iri pfungwa yaMwari ichazombozadziswa. Pfungwa yaMwari haife. Vakanokumbira kuti Mwari vabvise, but Mwari vakaramba vakanyarara. Tine vamwe vanhu vane wiwu yaMwari, tine vamwe vanhu vakatakura izwi raMwari, but unogona kuda kuzvisunungura semunhu. Sezvazvakuita mwanakomana kuti akakumbira katatu kusunungurwa pane chaakafambira panyika. Wakambozvionera kuti unogona kupiwa basa rekuita naMwari, wozosvika nguva yaunoda kuzvisunungura, wosvika nguva yaunozvidzwira tsitsi, wosvika nguva yaunozvijustify, wosvika nguva yaunotarisa mamerits ese, woti hanga auzorora, ndaneta, handichani. But denga pamwe pacho rinoramba rakanyarara, uchiti Mwari bvisai mutoro. Denga roti pane pfungwa yangu pabasa rako, pane pfungwa yangu pasituation yako, pane pfungwa yangu pane pauri kurarama, handisi kubvisa. Munoziva kuti kune masingo akashaya varume, koita masingo akatakura pfungwa yaMwari. Kune vanhu vasina vana, kwete nekuti chizvaro zvavo
zvizvani asi akatakura pfungwa yaMwari. Kana uchishandira Mwari uchida kuona kuti wakuita manyawi, unoti ndakuzvisiya ubva washaya hope. Unoedza souchipinduka uchida kuzvishingisa. Vamwe vese vamwe vakaneta vachikotsira vati mwanakomana haana kuwana hope. Anototi matadza here kungogara kweawa. Wai akanga akatakura pfungwa yaMwari. Kusunungurwa kwako nekwangu kwakanga kwakatakurwa pamuchinjikwa. Mukombe uyu waisafanira kudarika, waifanira kutakurwa kuti iwe neni tigova zvatiri, tigomira panapa tigoti muno tiri pano, tigomira tigotanga kuimba chiprofita tiri pano. Wai haunozoimba nayo chiti pazvinorema nepazvinoreruka munoramba muri ngani. Padaifana kutakura chimureimba chemunzwa kuti wogozoimba. Paunotiti when the praises go up, padaifanira kutakura chiremba chemunzwa. Kana taakurarama panyika sevanhu, ngatingotsvagai pfungwa yaMwari. Pavana vedu ngatitsvagei pfungwa yaMwari. Pabasa ravo ngatitsvagei pfungwa yaMwari. Kudzimba dzedu tingoti let thy will be done muupenyu hwangu. Chigoona zuva raunotsvaga pfungwa yaMwari, kuti Mwari sezvamakaitira Pita, chigoni pabatsirawo rurimi rwangu rumbotaura pfungwa yaMwari. Nekuti pfungwa yaMwari ichiripo, ichigere kupera. Munoziva here kuti kunotora munhu 1 random munhu akanditeerera kune vamu40 floor nemu50 floor, hakuna kana 1 anokuudza kuti zvaakaronga ndozvake. Kureva kuti pfungwa yaMwari prevailed over our plans. Kungotora munoti tichine 30, tine 32, tichiri kupeswa madesigns edu, but kunotora munhu ane 45, kunotora munhu ane 50, womubvunza kuti ndipe diary rako re18 years ndinoritarisa ndione kuti zvauri ndozvavakanyora here. Kazhinji kacho pfungwa yaMwari inozomubudirira kudarika pfungwa dzevanhu. Nharo dzako dzinogona kunonotsa pfungwa yaMwari, but hadzigoni kurambidza will yaMwari. The God's will always prevail. No man shall take it away. Iwe nenharo dzako, iwe nekurizena kwako, iwe nekufunga kwako, unogona kuda kuzvidhaivheta, but pfungwa yaMwari inoramba iri pfungwa yaMwari. Waichiziva here izvo kuti pfungwa yaMwari pamwe patinodanzi mukadzi wangu ndakasarudza ndega, hauna kusarudza hangu kutsanga, makatosarudziwa. Pamakaenda kuchikoro ndopamakasangana nemukadzi, pamakaenda kuchikoro ndopamakasangana nemurume. Muchikoro chamakaenda makazviendesa here, handini makaendeswa nevakakuendesai zvichidhipenda nemari dzavaiva nadzo. Pamwe pacho pavaida kukuendesai vakashaya nzvimbo kuti munosangana nemurume. Kureva kuti pfungwa yaMwari ndosaka pane zvitonzi do not say I have done this. Iti Mwari vatigonesa, iti denga ratigonesa. Rega kuti nekungwara kwangu ndakatenga ichi, rega kuti nekurizena kwangu ndakawana mukadzi, rega kuti nekurizena kwangu ndine vana. Chiri kuitika pavanhu ipfungwa yaMwari. Unoona kuti Mwari anokupinza nepaanokupinza napo kuti pfungwa yake izadziswe. The will of God. Vamwe venyu vakagara pamakagara kwete nekuti maida, you are fulfilling God's will. Pane pfungwa yaMwari iri kufanira kutozadziswa nepavakagara. Kana wakuzviita chirega kufunga kuti it's by excellence. Ipfungwa yaMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinobva razotaura richiti there is no authority without God. Kune vamwe Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati akaomesa mwoyo waFaro. Kureva kuti makatya nenhunzi nezvinoruma pazvaitoruma yaitova pfungwa yaMwari. Mwari vachiratidza kuti ndiMwari. Mwari pavakaregedza Daniel, Meshach naAbhedhenego vachikarirwa mugomba, vaida kuti nyika itendeuke. Yanga iri nzira yaMwari yekuparidza, yanga iri nzira yaMwari yekuzviratidza kuna Nebhukadhineza, yanga iri nzira yaMwari yekutsvaga glory. Paibatwa Daniel, Meshach naAbhedhenego vachiendwa navo kuBhabhironi as slaves, yaitova pfungwa yaMwari yekuti Bhabhironi ikudze Mwari. Yakanga isiri mistake yekuti varume ava vatambi zvinzi vapei mavheji varege kudya, vaito
It's direct formation of character to glorify his name. Ndosa kutoka kuti Jesu akatokumbira katatu pavhesi 39 pavhesi 42 pavhesi 44 vana navo vakarara vakanodzoka unodzoka pa 47 pa 45 pa 50 unodzoka akudzoka kuna 51 54 achitaura achiti nguva iya yazokwana kuti chakaprofita chakataurwa naMwari chizadziswe kuda kuti Mwari havana kupindura mwanakomana wavo because ainamata munamato wanga uri outside the will. Ndosaka uchizoona kuti mabata unogona kunamatira munhu kuti afa orega kufa woti Mwari unosindinzwa asi apa hamuna kundinzwa wanamata outside the will. Jesu chaiye kwete kawani akatoshandisa the principle of the Father, the Son and the Holy Spirit. Iye ariye the Son achiti Mwari mukombewo naudai munoziva kuti vamwe venyu makaita inonzi abortion yemweyo yaMwari. Ukafamba kwavakadzina Mwari upfuure wobva varemera iye Mwari achida kuti udai. Munozviziva here kuti haazi ese maproblems amunopfuura navo akaunzwa naSatani, mamwe acho akatounzwa naMwari kuti zita ravo rigokudzwa. Vaitopfuta moto uyu vaitofutsa. Mwari achiti ngaunatsove moto chaiwo kuti vazive kuti ndiri Mwari venyama yose. Bhabhironi nevaranda vese nemadzimambo ese eBhabhironi ngaakudze Mwari. Moto wasipeya Meshaki, Daniel naAbednego. Pari pauri kupfuura napo paunofunga kuti Mwari vakurasa, but there is a bigger testimony that is ahead, more than the pain that you are going through. There is a bigger testimony. Ndinogara ndichibvunza vaifundisa kuti dai muZimbabwe takapedza chikoro kwakanaka, vangaminonga daivadaro. Dai muZimbabwe takapedza chikoro 2008 zvakanyatsonaka, vangani venyu vangadaivadaro. Munoziva here kuti taidhiraivha mota, ife ndaikwira bhazi kubva Kumba kusvika Marusaka 54 kilometers, ndodzoka Kumba ndakaneta ndiine lunchbox yerice ine chipisi chehuku for 55 kilometers. Munoziva here kuti takatitangira kurarama kuZimbabwe aipiwa 3 to 3 or Mazda 6 obva hanzi company car iyi, obva achembera musi wekuritaya, obva adzosera mota nemakii nekuabuda mumba unofira muimba yeuswa kumusha. Zvakaitika kuZimbabwe vanhu vanofunga kuti zvakakanganisa navo. Ini ndinofunga kuti yaitova wiwi yaMwari yekuti vamwe vanhu vaone zvimwe zvinhu vagofunga mamwe mafungiro. Patinenge tadzokera kumusha tinenge taane mamwe maonero. Munhu vakarondera kuenda Mwari anosvika akapirwa kukure nezvisadziso kunzi mabvarwendi izvo zvivakari vanoenda 70 kilometers kubasa nekudzoka vakanei pazuva pasina anokugadzirira language. Mindset yedu pane dhaenge yakadinidzwa Mwari pavaya unoivhura vovaita maitiro avo. Vazhinji venyu kupfeka matirauzi kunoku muchinjoya kupfeka hembe dzino eve kumusha Monday to Sunday unomavapfeka chikoro. It's God wanted to show certain things. Mwari avaite mistake, Mwari avaite error, Mwari avakundikana. Vane maonero avo pamwe pacho anosiyana nemaonero edu. Jesu vaitozvizokuvara kumwana waMwari vaitozvakasungura vanhu ati katatu kuda kumbodzokera muupenyu wako ufunga kuti kangani pawakamboda kuabscond. Munozwa kuti atanzi ndakarova muri Mwari ho, but vana vacho vagaiti they are so calm, they understand. Are you sure? Iwewe ndiwe wiwu yaMwari, iwewe ndiwe pfungwa yaMwari, igere padhuze neni. Vana vasikuda kukonfirma statement iyoyo. Ndaona inhu vakanamiwa akanyarara.
ichirwa neunderstanding yako. Remember, when panotadza munhu, will yaMwari inenge yakundwa neaffection yapanyika. Lust of the world would have prevailed over the will yaMwari. So Mwari vachitouya panyika vanoti thy will be done on earth as it is in heaven. Panobuda Revelation 1 yekuti pfungwa dzemunhu nekufunga kwemunhu kune capacity yekuconnecta nedenga. Unogona kutaura exactly Mwari vakakuzarurira zviri kudiwa naMwari panguva iyoyo. Unogona kuconnecta nedenga through the Holy Spirit ukanodzikisa exactly what heavens want. Unogona kufemerwa naMweya ukanyatsotaura exactly what the neighbor wants to hear. Kureva kuti denga rinotaura nemunhu time and again, time and again, time and again. Pane communication between men and the Holy Spirit. Kureva kuti munhu anogara akazadzwa nemweya. Chinonyanoshanda pana Mwari inyaya yekuti if you want to exercise the power that he has given you, you don't maximize what he can do with you. If you listen to his will, you achieve more in his will than out of your own passion. Daniel, Meshach na Abednego pavari kurega kunetsana namambo, pavari kurega kunamata vachishandisa pfungwa yavo yekuresista chirevo chamambo, vari kunoaffecta more kingdoms, more influence in the will of God. Jesu pavari kunotenda vachinoverwa pamuchinjikwa vari kutendera nyika yese kupona than to ask for angels and destroy one army. Will yaMwari. However, mukutenda will yaMwari munouya a lot of sacrifices. If you are to stay in God's will, it's not every time when God's will is exciting. At times God's will is taxing on the mind, it's taxing on the ability, and also pamwe pacho pomonyarara ndikutarisira kuti Jesu ari kurohwa nevanhu vaakauya kuzosunungura, ari kusvipirwa nevanhu vaakauya kuzosunungura, ari kutukwa nevanhu vaakauya kuzosunungura, vaanosvika panguva yaanozoti Mwari vacho vandakavinga vandiramba. Pamwe pacho ozoti for they do not know what they are doing. Achinatsoziva kuti vanhu ava vanondida kuti ndivasunungure, but vari kundiitira this type of cruelty. Kuseva Mwari. That's why chinongwa Jesu achitaura achiti anyone who does not sacrifice himself may never enter the kingdom of God. When we stay in God's will, pane zvinhu zvakawanda zvinonakidza kuita zvatinofanira kurega kuita kuti tichengetedze uwepo hwaMwari. Ukatarisana nemateenagers unoona kuti it's more nicer and more appealing kushama, it's more nicer and more appealing smoking. Asi kana wade will yaMwari uri kuramba what the majority are doing to preserve the kingdom. Daniel, Meshach na Abednego munyika yose vakasara vari 3 vamwe vese vachinamata chiMwari. Kureva kuti kana taakuda Mwari pane masacrifices that we do to stay in God's will that are taxing to our bodies, that are taxing to our emotions, that are taxing to even to our reasoning. Kana vakuda Mwari, munhu anoda Mwari anoonekwa kupusa nenyika yose, only to be glorified later. Ndakambobvunzwa mubvunzo, handizivi kuti vana baba vakabvunzwa mubvunzo wevangani kunzi zvino zvausingamwi, how do you get high? Vana baba hamuna mubvunzwa mubvunzo wemumakati kuti chii chinokunakidza zvausingamwi, ende zveshuwaro mukaenda pagatharini yevanhu vanomwa iwe usingamwi, vakamare kutanga mune muchikurizera zvakafanana, vakamare chipiri mune muchikurizera zvakafanana, rechitatu munyatsokuti hama yangu iri kunakirwa ina handina ndakikuona. Voice rinochinja, activity inochinja, zvese zviri paari zvinochinja. Unoita kuti hama ikaii iri pairi kupfuura napo pandisati ndambopfuura napo inini. Radio imwe chete iyoyo ione kuti konaika
kusvika apa pamusoro pevhu watoshamba. But chifeve even tikafamba takashamba, she is forgiving. It's acceptable. Vanoma, it's acceptable. Imini nekuti makauya kuchechi, chinonyatsotarisira kuti mubva manyatsokuti chii? Vasu. Saka kuti munyika umu kana wakunamata Mwari pane masacrifices anooneka aunoita. Masacrifices ekuti kana iwe wega ukazvifunga unotora kuti munoziva kuti vano undunganyotaura pana baba hazitaura pana mai. Unoziva kuti timu rinoma rinotopiwa budget imi muri kunyima ikoko. Timu rinoma rinonzi ngatimbosipei yako baba vanozoda kupota vachimwira mwiri. Imi mukangoda kusara 1,000 munoita yei? Takutengerai lunchbox takugadzirirai. Mamboyo munobva maisirwa matatu malunchbox. Breakfast, lunch, supper. Muchizouya futi muchidya saka marudingi. Something like that. Pane revelation yandakazoona. Vana baba vazhinji vakaisirwa malunchbox matatu. Vakatadza kumapedza. Havadzoki nawo. Vanosiya pagedhi vazoti ndokumwana ndibatsirei. Nondotorai muchise lunchbox. Ine hangu handidaro ndakatendeuka ndinofundisa. But ndangoti because kungoti vanhu vamuke kwanyanyoita serious vanokosi. Asi vana baba vanogona kundipupurira havo nechemwoyo vasingasimudzi maoko. Asi kashoma kushaya baba anombosiya chikafanza. Vakomana vaya vanotengesa zvinhu pamakara vanorarama nechikafu chenyu chamunopanaa. Because akaita pizza akasachidya akadzoka nacho, akaita pizza akasachidya akadzoka nacho, lunchbox achagadzirwa. Saka tinenge tichimaintaina kuti chirambe chichiuya kutera musi watinozochida. Ndasamuna apadhisindewo kuti kangani kwauri kumbodzwawo pfungwa yaMwari. Wotarisana naye kuti kangani kwauri kumbodzwawo pfungwa yaMwari. Yekuti pamwe pacho unyatsoona kuti zvandiri kuita izvi zviri kuwadza muviri wangu, zvandiri kuita izvi zviri kuremera muviri wangu, but ndaakuzviita nekuti pfungwa yaMwari, ndaakuzviita nekuti basa raMwari, ndaakuzviita nekuti Jehovha unozvida. Do you know kuti munhu akataura statement yekuti zvakaoma sekunamata airevesa? Munhu akati zvakaoma sekunamata airevesa. Munhu anonamata Mwari ane kakawanda kaanopfuura nepanorwadza, pekuti pamwe pacho anonyatsonzwa kuti zvaitwa kwandiri izvi, it's not right. I can fight, I can retaliate, I can fix someone. But I'm not fixing, I'm not retaliating, I'm not fighting, I'm not up for it. I'm trusting the one who created. And even in my families, it's very easy kuti vanhu vakaziva kuti unonamata, vamwe vanoti you are taken advantage of, but vamwe vacho they provide guidance. Azoomerwa, apererwa, anoti ndikataura namukoma ningi kana nababa mukuru ningi ndovega vanganinzwisisa why vanonamata. Kureva kuti vanhu vakatitenderedza kana vaomerwa vanoziva kuti munhu anonamata anogona kuvagamuchira, vamwe vese varamba kuvagamuchira. Munhu akapererwa akauya kwauri nekuti unonamata, rega kumuramba, mugamuchire. Ari kushandisa kutenda kuri pauri, rega kuti you are taken advantage of. Vamwe vacho vanhu vanonamata mumuri, munhu anouya kwauri asiya vamwe vese vofunga kuti uri kudheererwa. Aiwa, ari kutenda munamato waakanzwa uchiita, ari kutenda t-shirt yaakaona vakapfeka, ari kutenda bhaibheri raakaona mumota mako, ari kutenda kalenda raakaona pamadziro, kune chikonzero chekuti anoziva Mwari. Kana vamwe vese vandiramba, uyo anondigamuchira. Maizviziva here kumafamilies? Ndaitaura nomumwe mwana ari pano achida kunoroorwa, ndikamuti kumba kunani anogamuchira pfuma. Akati ndakasiyirwa hanzvadzi dzaNamani dzakaoma musoro, asi ndiri kutenda kuti pakati
madhikoni kuZayoni. Ndikati une nhamba dzavo here mudhikoni, zvikanzi ndivo vega vanopindura ndikasenda meseji. Ndichisimudza foni yangu ndikati mudhikoni, zvikanzi munhu waMwari. Ndikati mwana muzukuru wenyu ada kuroorwa, zvikanzi vamwe vangu havadi, bati ndichamira naye. Kureva kuti zita rekuti mudhikoni rakamupa chiremera chekuti kunyange mwana uyu akambotisiya, bati nekuti ndaamudhikoni vanonamata Mwari. Chengetedzai umwari hwenyu, uve nezvaunobatsira kumhuri, uve nezvaunobatsira mufemiri, uve nezvaunobatsira kune vakakutenderedzai. Regai kuoma moyo sevasingatendi. Mwana iyeye aitemba kuti pakati pehangadzi dzamai vangu pana mudhikoni wekuZayoni. Ende zveshuwa mudhikoni vakava mudhikoni kusvika mwana aitirwa zvakanaka. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, don't underestimate kalenda ravakaisa pamadziro. Rine zvarinoreva kunzvimbo yemweya, rine zvarinoreva kune vakakutenderedza, rine zvarinoreva kuhama dzako. Kungosvika mumba vachiona kalenda rakanzi AFM, Rudaport Prayer Center, rakasiyana nekalenda rakanzi Sunshine. Iro rine muchinjikwa iro rinoprovida hope kune vanhu, rinoprovida character kune vanhu, rinoprovida support kune vanhu. Why? It's testifying kuti pano pane zvaMwari. Rekusaini rinotaura kuti chingwa chakachipa, iri rinotaura kuti Jesu mupenyu. Zvinhu tu zvakasiyana. Rimwe zuva ndichienda kuZimbabwe ndakapaka mutangu mumasvingo. Nanga ndakapfeka t-shirt yanga yakanzi mwaka mutsva kumashure nebheji reFM. Vakauya kumene mukadzi vakanga vari pambiri, vakasvika pamota vakangondiadhirasa vakati baba vakadini. Ndikati tinofara kana muchifarawo, isati takafure vanhu hatizi kuti takavaona kupi. Zvikanzi chokwadi patakuonai makapfeka t-shirt, tiri kuenda patiri kuenda tasiyiwa nebhazi, but hatina mari. Ndikati mukuendepi? Zvikanzi kuChifu. Ndikabva ndataka pamene vanhu ava handina vanhu vane masitories. Ndakati odai imari. Zvikanzi tikange gosheta nemalifti $5, but pamwe pacho ma7. Vanangu kuti tatipendi ndikati mufambe murikari. Chakavatuma kukumbira mari muchinjiwa. Wanzareka. Saka pamwe pacho kana matofamba vaamuna Mwari, chinhu chese chaunotakura, bhareta rakanzi AFM uri kuroora. Unozoona kuti pavaroora vese vanhu vanorerukirwa nekuti kana makuenda muchisirosi, kana makuenda muchisiro mafuta enyu. Chiregai kuti vanhu vekuZimbabwe havanzwisise. Vanonzwisisa, vane chibhareta chavaona mumusoro mavo chinovamanikidza kutenda kuti mauri mune kunzwisisa. Ndikuparidza newewe unosisa kupfeka t-shirt yechechi kune zvamunoreva, kungopfeka bhareta rechechi kune zvamunoreva. Vanhu vari kutanga, vanhu ava even mukazoti parufu makasunga AFM Zambia mutanga kutamba kuongonya, vanhu vanotarisa kuti ndiani. But mukapfeka musinga Zambia reAFM, vanhu vanosvikamuchira. Kana vangopfeka garigai kwaMwari, pane maonekerwo azvinoita. Ndiri kukuudzai ma-life situation ari physical amunoona. What more the meaning of your baptism? What more the meaning of the dedication yemwana wako? What more the meaning of the confession of sinners prayer? Yavakati mambo Jesu pindai mumwoyo mangu, ndakugamuchira isaishe namuponesi wangu. Zvino zvazvinoreva. Tarisa Mwari padhuze newe. Kuti pane mwoyo yaMwari iri pamusoro pako, pane kuzodza kwaMwari kuri pamusoro pako, pane pfungwa yaMwari inorarama pamusoro pako, pfungwa yaMwari inotorarama pamusoro pako, pane wiru yaMwari inotorarama pamusoro pako. Pamwe pacho unenge usingaizii, but rega ndikuvimbise, pauri pane pfungwa yaMwari, pauri pane wiru yaMwari. Chambokutuma kupinda magote kwairi, kunyange usati watendeuka, chambokuti nhasi isande enda kuchechi. Zvinoreva kuti Mwari vane chekuita newe. Haangakuunzire kuno mahara, haangakudaidze kuno mahara, haangakutendere kugeza uchiuya mahara. Pamusoro peupenyu hwako pane izwi raMwari. There is God's will upon your life.
pane pfungwa yaMwari pamusoro pako. Inogona kusaone pane meso enyama, but pfungwa yaMwari iripo pamusoro pako. Pane pfungwa yaMwari pamusoro pako. Mumwe munhu anofunga kuti it's accident or it's coincidence. Hakuna chinhu chinonzi coincidence. Hakuna chinhu chinonzi accident. Pane pfungwa yaMwari pamusoro pekurara mabody members pautori body itori pfungwa yaMwari. Macell leaders pauri kutotungamira itori pfungwa yaMwari. Vari kuladies pauri kutungamira mahead of departments pane pfungwa yaMwari iripo. Maizviziva here kuti pamwe pacho unofunga kuti pakashayikwa munhu? Hapana kushayikwa munhu, ipfungwa yaMwari. God caused things to happen for a reason, for his kingdom. Remember, tiri makwai ari mudanga. Pamwe pacho tinofunga kuti we have chosen where to be where we are. 9 out of 10 we did not choose. It's the Spirit of the Lord that is leading us in this path. Pane mubvunzo wandaingobvunza Mwari kare ndichikura. Pane mazuva andairwadziwa zvakanyanya nepandaipfuura napo. Rimwe zuva ndakabvunza baba vangu, I think I was grade 1 or 2. Ndabva kumafuro andikabva kumombe mune muchinaiwo vandagara pasituru yavo. Mumapano ane masofa isu chituru changa chababa vamwe vese vairowa pasi. Ndagara vacheya ushazo vanga ndipo chituru changu. Ati akati ndaumbokubvunzai baba, sei ndiri chifudza munhu? Vana vematicha vachitamba nemabhasikoro. Haruwazvokwazvo ndakutuma. Hakutumi futi. Genuine. So pakukura pane mibvunzo yakawanda yatanga tiinayo, but wazokura unoona kuti pamwe yanga iri pfungwa yaMwari kuti tidarike apa neapa neapa neapa. Mazozozozera saka pacho kana uine mibvunzo isina mhinduro, pamwe pacho iri pfungwa yaMwari. Ndofunga Jesu paafunga semunhu uchida inoti biblical exegesis kuti pamwe Jesu akazongofunga kuti zvandiri Mwari, regai ndirege kurohwa, regai ndirege kusvipirwa. Paanokumbira katatu kuti kana zvichibvira, but aidzokorora one statement kubvisa chinhu chinonzi rebellion. Let it not be my will. Ngadzirege kubva pfungwa dzangu kuve kuda kwani kwenyu. Ukatarisa in those 3 requests dzese dzairatidza submission kuti pfungwa dzangu ngadzirege kushanda, dzenyu Mwari ngadzishande, but mukombe uyu wakandirema. Asi tinovimba kuti pakufamba kwedu sevanhu umwe nomwe pane paakadarika napo paaingoti Mwari kana zvichibvira ndidaritsei pamukombe uyu. Unoyatsoona kuti muupenyu pane pamwe pakuti do I deserve this? What wrong has I done to pass through this? Woti Mwari daritsai mukombe uyu. But kana isiri pfungwa yaMwari mukombe haudariki. Kana isiri pfungwa yaMwari mukombe haudariki. Mwari vaJesu vachitotuma vanhu kunamata vanoti say thy will be done. Kureva kuti iwewe uri will yaMwari, uri pfungwa dzaMwari. Maimbozviziva here kuti pfungwa dzaMwari dzinowanikwa panyika muvanhu. Ukadya zvakanaka wazadzisa pfungwa yaMwari, ukaita zvakanaka wazadzisa pfungwa yaMwari. Mangwanani ano ndiri kutenda Mwari kuti praise and worship. Ndikutenda Mwari kuti tambosvika panguva yekuimba worship nekunamata. Titi Mwari, chimbondiratidzaiwo pfungwa dzenyu. Let me stay in your will. Mwari wekudenga, vhurai pfungwa dzangu ndigare. Let me stay in your will. Oh my Lord, let me stay in your will. Even if I don't find it worthy, but I want to stay in your will. Even if I don't find it good, but reveal unto me ndigare pfungwa dzenyu.
igotanga iyoyo tipinde mutrans small trans tozoita kosha vana vangana namai vakomana nevasikana batiranaiwo nemi vatakunopedza gore ra2024 vatiri kuti isusu Mwari vatibatsire mugore rino.